Hanzi mukombe munobatisani. Darwa baga hati mukombe ndiko tokona sana ku kuko sana ubatisa vanchoka. Tobo tapezera lesusu. Mukombe na vanchoka. Tapezera. Bastezo. Ah, kusoro kwa vanchoka. Wangu safambe vanchoka yakatana no cheta kuseyoja. Ah, vanchoka yotso wale masoja futhi ziyethe. Ngale futhi. Ah, mai we. Ah, ulozizwe yazi. Je papa j'ai m'en j'ai wiz. ndo ke vaccine. Ba kwete wiza. Anzi wiza. Alright. Baji mapinzi. Kana kuti machese take dzinza. Racho rese. Ndo baba yako nda vaccine. Tusika ini. Kanani? Kenso. Ubaya kunge vaccine. Ana kutura nyengu. Kenso. Ana kutura nyengu nyengu. Kenso. Ana nyengu nyengu. Yakurika penengu. Zakakurika penengu. Umbangu. Ongochato zati yakunzi silent grenade kana kuti Giringiro. Giringiro. atikara mutswane mahiro asiremero Saturday hanzi kumariro. Kumariro kwarega tenzi. Arega tenzi yakunonzi use ware. Azarfananzi. Azarfananzi. Yafananzi killing gardens. Yemani. Kana ngozika Killing gardens chiburutsa ngoma dzeku heaven. Zese zakudala zinenge masimenzi. Masimenzi kana masenzi kana pakachakwana tumasenzi kana Vanhu vakuzoza mabloti masenzi. Nepa patai jambo kuna chipenzi. What's in violence? Oyo. Ichizi futhi irichi Giringiro. Iranzvodzana udzana. Vanhu vese vodzana. Vanhu vese voita sei? Ngoma tichiro atimbozana. Dzana. Oza zviri zvasangana dzomtsana mtsana. Kutosimba. Tomana. Somwena. Oyo. Ora vantu vachipasa. Pamunenda kalojana. Amusacho vanyira zvingira tete mabhomba. Mabhomba. Ngiro zinge tete mapapiro. Mapapiro. Nebhero tineka. Bhero kwetu mapapiro kana chiprofushi. Muri mundiro Futi iri yesvikiro. iri bikiro. Vachipiswa mbongo. Muto. Zvine ndakaedzera riro pana muto. Ndakaisaka riro mumuto. Ini ndakabva zoita tingo pana ringo. Kubva aita tingo ringo. Apa iri kola boyani yatukuna ringo. Iri singo.